Pamuno imba giroria, gabe giroria matibaba. Sipine juhoye, sibi sibi wewe. Pamuno imba giroria, gabe giroria matibaba. Sipine juhoye, sibi sibi wewe. Tamara bapugama pamaso wea. Bazi mai getu. Life ya mare mera vedu wea. Bazi mai vero. Wanoda uzi wazi no dauro ane denga. Kroko na chikombera. Azi kupe chanzi ya kuwa nyenga. Sibi sibi wewe. Pamuno imba giroria. Gabe giroria matibaba. Ndimi zako pazinjari ranga. Tivete kwa mwari matibaba. Sibi nejiwoye. Sibi sibi wewe. Dangoti nyayi ichabata nepaviri amai. Nekuti ndaona imichaiye muine shavere njuzu riripamuri. Uye shave iri rineta kutimuane mari. Asi mari ii mnokwanisa kuiita getzi kana musiri pamurume. Makagara nemurume mari nenge ichisunga ndo chigacha chiposhi. Toenda apa chigacha chipiri amai ndave kutaura kutishave chairo ranjuzu munaro. Ndaona pambera apo maenda pa spotlight nekuda kwemifananidzo yenyu ichange ichitenderera pamasaisai muri mutwi. Amai saka chenjerai mafambira munoita mazvibata here amai. Hongu baba ndazvinzwa. Saka kundiso ndouya akakumba kwenyu manhera anhasi. Oh makasa. Mubva maibata makadaroka. Musanyanye kumhanya idzi tsananguro dzandiri kukupai idzi ndedzenyu dzabva kuna Mwari. Imi pachezvenyu handinei chenyama chandichakwanisa kuita nemi nekuti makaratidza kuti muri mumero. Oi nhombotombo idzi munogeza kumberi uko fambai fambai tione. Ha? Kuiwa wakamuka wakanditarisa usiku unoyu. Boy here, aurari wakaita seko ninge muroi wewe chii. Asi wewe chikombera sike or whatever you call yourself. Uriwe manga manga iwewe. Ungandai zauti njusu pambeli pewa nunesuwa here iwewe. He? Zungura koka, dura chaneta nerororo. Kana ndika kushedza kuti njusu. Chii ko chinosha mise papapu. Inini shamwari ndino sasa chire ya ntini ngenda lava. Ndi panguwe ya ntini oda. Ende haunaka na zvaono mbondita foot. Ah, ameno sha, whatever. But mbondi uzaiwe kuti mari yese uri kupatura patura ukumbo iwane epi na iwe. Ha, vanuka, amunaka na kwenye mimi. Tika kunyima imari muno kompre na foot, tika regiza kana kukupa imari yacho muno kompre na foot. Saka chamunya atoda chi chezo chezo, mbuya atundu uzaiwe. Aiwa pandi, su complain. Asundu utongo shamishika kuti chikombera chaye wandozi ya kuburisa mari. Asi mashure here iwawo. Ha? Saka kubvaka chisara wega zvako muno mhandita usikana kutombonakirwa neni here? Iwewe ndakakuona uchisekerera sekerera chitarara sibiniji. Aiwe madhiri iwayo amaitaura. Oh, makuda kunidenha futika kuti muwane kuzondirova. Imbonyatsondiudzai Dedi Croco muchazonatsondidawo rini nekunditeerera ini nemumba muno. Ha, iwewoka. Chimera nechikudza feya manje. Therapy yako kai haisi kana yekutombotrust. Dinga doku trust kana Chris Brown ka aita collab na Mambo Dutere. Okay, saka what's the point ya utiti gare tese kana personal trust, eh? Sha, tarara oni, dora katu hurike. Kana wasi ngadeje panoka, famba famba tu oni, and I don't care wans waka. Waberek, musa kanga nga kutipana batinema se kudora tu makap, and itinema tumbu, uwe fresh from notoni, munono shina mega kumberi. Musa kanga na shoka kutipana batinema tenga kadere. Tiri kuti ukatenga 1 cup yemazee huku ye dora. Then unowa nafuti mwechi ne dora na ika wabereki. Ya mtore wabereki. Ne wabereki isi. Mara jina ndo na udesha nisa maibata. Oh, iwe mdara. Boy hiri. Kana uchiti muna katenga 1 cup ye dora. Hova wampa futi mwe cup ye dora. Uruku za makurewa kuti kudii mdara. Iwe mafana. Autombo raya na sendi zhako nyarara huku. Wakato benda wabuzu zhako yewewe. Ingo andati iso shari. Tiriku wapa ni mtengo ya kaderera. Iwe wakutoshi andar it. Iwo nodofa wako ndiwega muna asiri kuziva ende ndiwega usiri kuzi under it. Woo saka mazwano ya kunzi social inai haichanzi special ende zhe ya kunzi kwa under it haichanzi zhe kwa understand. Woo ok maybe kusia na kwe madikishina ratino verenga otherwise bomb dar chirise ichi dunda chako kumba uko.
chidunda kudii kwacho. Iwe kariseko kachembele bandekako kumagada huko. Ende urukumbodego panapa ye? Haa? Kutongo ya hangu pano mdara ndichiemura hangu mabibi haru kutarika ni panapa. Ndichia azuma ya waizia. Inini ndakasi ya nanemika anagaru. Makajikiskwa mneta pasa jenyure kutakuriskwa ma handbag. Ni wakazi venyu. Muchiti sikuwa futi pasa rekuso ni sikuwa ma African tie akafanana. Iwewe ni mkazi wako. China hi boys. Hey, changa mire, iru oronzi rudo, aguzi kuchikiswa ba. Ho, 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 inyayari pana pakai, mazibaba. Ndeva rumeva ni wakazi, aise mabachura, anurara akaita dura sign, akaita semi kutaiso. Ndaka mbota urakapa ye kuti mchikombera mfanami, regeza kukama kafela so wakaona sendi nopenga. Chio na manji, wakungo domoka, haunakana ni kuti moresa wakungo tanga ni kudomoka. Hey, ndara, joke tanguka. Kuti zveku chechi imi murikumusoro soro kunge smarti ra toki vibes saka akamudhara usagaya ako kuti unobva waziya zvese aiwa kababa azvishandise kudaro anarugare ngaruve nemi izvo zvoka munogona zvekuti asika zvemabhebhi aiwa asira isusu zvedi isusu masinia mirai kamuone kamwana kari kuya kundora kukafonyora brain maibata. Ah, kune rast mapindwa neko imi. Hamusikuona ere kuti kamuzukuru ako kari kufamba nemumero rako. Boys, language yenyu kai, ndivanhu vanonamata here? Right, muzukuru asvika boys. Mirai kamuone, muzukuru, svika kane pano tinzwe. Inzwai kamudhara, mapostori ekare ayaya akanga asina kadhati. Waiona munhu aitadza kana kugeza chaiko aine tsambwa, zvichinzi kufadza Gabriel. Ndi Gabriel upi anosvikira patsvina? Gabriel wacha ndozorohwa neconfusion kakuti unenge uri munhu here oro nguruve unozobleswa kane chipo chezangwata uchinzi uri nguruve. But izvo zvoka hazvimbofa zvakadhasa crate yekuti language yenyu even step yenyu haisi vanhu vanonamata izvi. Okay ka inzwai baba makarwi. Baba kurungai kurungai kurungai. Chekutanga tinoti kujustify noti kuadjusta. Uye chechipiri tinoti fact noti crate naika. Okay amenewe. Chero wazinzwa chet. Inini let's just say inini antisipachi kwa tachema postori yekare ayo. Aiwe ne brain ziri primitive. Maibata. Ndiri mpostori we manje manje. Saka ni mangwe mazwi. Ndiri mpostori light. Maibata. Kana gafa chairo waniri ne gafa light. Saka mnogo na enyu kungondideza kuti sibi light. Kuti zichikise. Kona itano. Mnufamba na andazi enyu yiko isusu mnige mshido kuti titese. Na itano. Otherwise uomu kandipo andazi enyu yi. Ndikaito uma 102 ne sister yenyu itsano handi zvanzi chibage chagara chinongotemwa pana mai vacho here. La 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 la. Iwe kani siya vanhu vaende kwavari kuenda uku ukutemba kuti une black belt here manje ungangoti wese wese munhu waona murodi wototi baby uchitemba black belt mira izvozvo kani naiwe. Ah baby unoona chika zvamanje manje iweweka unotori Jackson chero chero ende unotori yellow bone. Apa ndagara futi kudenika nerimwe yellow bone foot meaning kuti ndikakudhumanisa imuri tuka ndinenge ndaita ya inonzi pachirungu ka orange crush gaya. La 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 la. Ah, munotori wekurwara njere ka imi mese muri tu ndirikuzama kukurumbidza yapo makutozvikwidza ndege mashanga manje nzwai ka fireman andidi tape yekamungwa kaita sekenya kamanzwaka. Ah, iwe chikombero chii chakaipa pane muranda kadzuri. Ah, ndodei kupaka munhu kakaita seka kako. Hona smati racho rakanorova. Mugumbo kane vokano. Kubva kati kane masoksa anosvika mumabvi. Kubva kati jeans sketi yeblue. Kubva kati topi yepingi yakanyorwa kunzi I love men. Chii chandinenge ndichiitawo ipapo. Ha, anachikombera. Chenjerai muchandibhurirwa apa. Ndomuputidza mudhara uyu. Ngauye kana ine nharo. My brother. Leave that girl. It's a chemical. It's a roga. It's a paraquet. You gonna die now. Pamuno imba giroria, gabe giroria matibaba. Sipine juhoye, sibi sibi wewe. Pamuno imba giroria, gabe giroria matibaba. Sipine juhoye, sibi sibi wewe. Tamara papugama pamaso wea. Bazi mai getu. Life ya mare mera vedu wea. Bazi mai vero. Vanoda kuziva zvinotaurwa nedenga. Krokona chikombera. Hadzikupe chanzi yakuvanyenga. Sibi sibi wewe. Pamuno imba giroria. Ngave giroria madzibaba. Ndimi dzako padzinjarira. Ngadzivedze kwamwari madzibaba. Sibi nejiwoye. Sibi sibi wewe.
ndimi dzako pazinjarira ngadzi.